Right, mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndingokuzivisai nokukasika zvikuru. Isusu toita ubuntu handiti, toita ubuntu kucomment section, tongonyaradzana nehama dzarasikirwa nehama dzadzo handiti. Tiri muri imwe chete vazukuru, tiri muri imwe chete, chawira umwe chawira tese handiti. So ndisanda kuzivisai usati wasubscriber paSaint TV, subscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinowinza mavideos you'll be notified. Ndichitoti zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru takatambira mashoko asingafadze. Tine mhuri yekwamukandla from Kobulawayo, iyo yakarasikirwa nehama, vakarasikirwa nehama dzavo dzinosvika idzo kuita 5 shanu handiti. Vakarasikirwa nehama idzi, ende pakanga pane mwana zvakare mudiki uyo ari kunzi ane makore, akanga ane makore 4. Chinova chinhu chinorwadza nekuti mhuri yakaparara nekuda kwetsaona mumugwagwa handiti. Tichiti nematambudziko nemhuri iyi. Moziva kuti ndakamboatenda funeral yakanga ine mhuri yakanga yarasikirwa zvakada kufanana izvozvi. Zvinorwadza vazukuru, zvinorwadza. Funeral yakadaro inorwadza. Mhuri yakaita tsaona kuSouth Africa, pakazoitawo vakabatsiridza semhuri nema-well wishers handiti, kuti mhuri iyi inge iri inotakurwa kuuya kuKobulawayo handiti, kuZimbabwe kuti vazochengetwa. Tichiti thanks very much kune vese vakabatsira nevese vanosibatsira kune apo panenge pachida kubatsirwa handiti. Tichiti nematambudziko zvakanyanya kumhuri, hama neshamwari dzasiwa nemhuri iyi. Panguva dzakadai dzinorema, nguva inorwadza kudai, dai Mwari akunyaradzai, dai Mwari akukamfotai munguva dzakadai. From Uncle Saint neSaint TV crew, tichiti much love.